Manja naMhanduwe tauya nonhodzo manhokodzo zuva ro14 mwedzi uno waChikumi. Henrietta Rushwaya kwaya akadzotsehwa kuti aite ndiye mutungamiri weZimbabwe Miners Federation palibe kana mumwe akaeda kukwikwidzana naye pachigaro chino. Zvinotorwadza mabi angu ndiye agobatiwa mwedzi yapfuura iyi aino goridhe rinorema makirogiramu 6 chaiwo achida kukwira kuenda kuDubai. Heno mabi angu kuti zvichagopera zvakadini ipapa. Zimbabwe Lawyers for Human Rights yafara zvikuru apo paisiwa mutongo kuti mapurisa pabodzi bono mupurisa anonzi Kelvin Madzima agobhadhara mari inoita zviuru 5 zvemari yekuAmerica kuna Matthew Mhanduwe uyo wakagopfuura mugore ra2018 akarohwa nobara ropfuti zvakatoita kuti ahwadziwe idi. Toramba tichitenda kuti wari kubhadharisiwa wari kuramba wachisikinya tukonowa. Obed Gutu aitiwa ndiye mureketeri webazi rehurumende rinoringana zvousahwira nokugarisana kuzvinu reNational Peace and Reconciliation Commission. Toramba tichitenda izvi asi tamirira kuti tigombwa kuti wanenge wari kunyatsoreketa nezvei nekuti makuno yano Obed Gutu akanga apinda kubato roZANU-PF tiribe kunyepiwa kuti agobuditsiwa mubatomu kana kuti akabuda egani tiribe kunyepiwa pokare. Kusenza munyika medu joko racho rinondoramba rakandotsikirira munhu kureketa kuno kwaiwarairidzi wanenge warairidza kwemakore 17 wari kugopuwa penjeni inosvika madhora omunyika zviuru 14 nomadhora 651. Zvinotorwadza izvi mabi angu kuti unopfondoka kugopfa uchisenza uri kutyora choko asi palibe chouwiri chinozosara kana wapa mujandirere. Zvinotorwadza kufunga mabi angu dai wakuru wenyikawo wagotiboyawo zvinhu zvaita zviri nani. Bato reMDC Alliance raparura urongwa hwaro hwokuti ndiro riite bato rokutanda munyika rino urongwa hwokuti vanhukadzi nevanhurume wagoisiwe pakaenzana. Kureketa kuno watiwo mugwaro rawo wari kumirira kuti vanhukadzi wagoite zvikamu 50 pazvigaro zvese apo varume wari zvikamu 50. Toramba tichizvitenda tichivimba kuti kana wakazvironga zvezvinu aiwa zvinotekaira zvakanaka. Hurumende iri kuramba ichindosenzesa ivhu kuita zvinhu zvokusikinya tukono nokuranga vanhu varinofungodzira kuti vanoita zvinhu zvainoda. Ipapa kureketa kuno wagogadza kamutemo kochimbi kokuti wagotore purazi rokumhuri yekwaMalunga. Mhuri yekwaMalunga yakagotenga purazi kuNyamandlovu nguva yokuma1980 chaiyo. Zvinotorwadza asi mwana wacho anonzi Sipo Malunga atoti iye akutonhadzira kuti waendesa nei kumataro dzimhosva. Heno kana akagoibuda nhau iyi mabi angu asi pakanyangaritsa ipapa. Mumwe wemuZimbabwe anonzi Lorraine Guyo kwaye agowana mukana wokuti aende padhirama roNetflix rinonzi The Bad Bishop muSouth Africa. Tiri kuramba tichitenda kwedu wari kubudirira wari kuita zvinomusoro. Toramba tichizvikudza izvi. Kwaisiwa tereni inombotanga ichitakura zvinhu kubva kuMaputo kuuya kuHarare neinonzi DP World Maputo iri kuDubai. Kambani iyi ndo inoita basa rokutekedza zvinhu zvinouya zvichienda pazambuko roMaputo panosvikira zvikepe. Toramba tichizvitenda izvi tichivimba kuti zvinhu zvichatanda kuita zviri nani nokuti kureketa no aiwa zvinhu zviri kumbouya nokuDurban zvozopinda kuBedbridge zvichizouya kuZimbabwe kana kuHarare. Toramba tichizvitenda izvi. Mhuri yevanhu 6 wenge iri kuda madhora omunyika anoita zviuru 31 nozana ribodzi no50 ribodzi mumwedzi watabvayu. Zvinotorwadza mabi angu nokuti ukafunga mari yese iyi palibe kana vanhu vazhinji vari kugoitambira. Heno kuti vanhu vaigorarama nei papa mabi angu. Andy Flower aisiwa muchikwata chevanhu vanomukurumbira pasi rese wakaita mukurumbira pakutamba mutambo wekiriketi. Ndiye ega munhu wemunyika medu aisiwa pachigaro chii. Toramba tichizvitenda. Tanya Muzinda ari kuramba achiita zvokuita kukunda mujaho yaari
mhanyano kamudhudhudhu kache kuUnited States of America. Ipapa ahwina kochigumi nombiri chaiko pakapera sondo toramba tichiti pamberi nazvo aramba achienderera mberi. Chibuku Super Cup yahwadza vazhinji wanga waita kuringira kuti kwakuuyawo bhora kureketa zvakareketiwa naChiwenga zvabva zvaita kuti zvechibuku zvibva zvapera idi kutoita kudhakiwa nokufinhiwa idi zvakaoma mabi yangu tiringe hedu dzopasirese. South Africa kwai chagoboyawo tumushonga todziwa mupengo tunosvika zviuru 300 chaiwo tweJohnson & Johnson. Toramba tichitenda tichimba kuti wachaita bauro gotu pavanhu kuti zviringirike zviri nani. Edgar Lungu kwai nyasi ambogwa ari pakuita zvinhu zvaanga ari kuita zvobasa agba pamberi powanhu chaipo zvokutoti vamwe vari kutorigereketa kuti anogara akandodhakiwa pamwe uko hwanga wamukora mabi yangu heno ticharamba takaringa. Iko kuZambia kwai pokare Kenneth Kaunda ari muchipatara kureketa kuno hwarawa ino makore 40 yaita kuhwaritsa yatokunyora gwaro kuti iri kukumbira munamato kuvanhu vese pasi rese toramba tichimba kuti achagopona. Kwai kwatlati kuLady Smith muKZN South Africa kwaita tumatombo tunonzi tumakwatsi vanhu waita kuita bauro kumhanya kotora wachifungidzira kuti waboya mangoda idi dai wakaboyawo mangoda ikweyo peno zvingaite zviri nani wakapfumvura. World Bank yagoti iyo ichagopa nyika dzokumuAfrica mabhirioni 3 emari yekuAmerica kuti wagokwanise kuboya mari yokutenga nayo tumushonga todziwa mupengo. Toramba tichivimba kuti Zimbabwe iripo pamabhirioni 3 ya kana kuti wakasaita hawo zvokoyaba. KuIsraeri kwachinja utongi Benjamin Netanyahu abisiwa pachigaro nomubatanidzo mapato anomupikisa. Ipapa makore 12 agotonga ari ndiye mukuru wehurumende ikweyo asvika pakukuwa nyasi. Toramba tichizvitenda izvi tichiti pamberi nokuchinja kwehurumende tiri ipapo mabi yangu aiwa togumira pano ndini wenyu MhanduweNhau.